Ndinonzi munashe Sheikh Min Maud. Ndakatanga kuridzambira muna 2018. Andairota ndichiridzambira saka ndakabva ndangotenga umbira kumbare ndokubva ndatanga kuridza. Ndakadzidziswa ku Heathcliff Extension na baba Tadio Nyamashishi. Andinoda kutosvika kwakaperera nyika kumhiri kwemakungwa. Ndinoda kuti zvindibhadhare zvive zvinhu zvinondiraramisa. Zvembira izvi chipo chikuru. Munhu haungomuke wakuridzambira. Saka vanenge vada kupinda mazviri ngavabve vapinda, vopinda nemwoyo wese, voita vakaperera pazviri. Handitori nevanhu vandakatodzidzisa vakutoridza pari zvino. Vanondibata panhamba dzangu dzinoti idzo 0785-701-074. Kushaya vanhu vanokwanisa kundisimudzira maererano nezvandinoita zvenziyo idzi dzembira. Saka ndinongodawo kutiwo vanokwanisa kundibatsirawo, vondibatsira vachindisimudzirawo, ndozivikanwawo, ndorekodhawo ndipinda mumastudio. Nekuti ndo zvinhu zvandasara kuti ndiite, zvino ndega handizvikwanise nekuti mari yekuti ndiite izvozvo handina. Asi chishuwo changu ndikawana vanhu vanokwanisa kundibatsira pane zvinhu izvozvizvi, ndinotenda zvikuru.